what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe magorila manya Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. This is the program, The Forgotten Veterans, a program where we trace the footsteps of freedom fighters, Povo, Vanamjiba, Vanachimbwido, kuti tinzwe nhoroondo yebasa ravakaita muhondo yechimurenga. Munogona kunge muine vavariro kana shuviro yekuti aiwa inini nhoroondo yangu ndinoda kuti chive chidzidzo kumhuri yeZimbabwe. Tibatei panhamba dziri kubuda pasi apa. Tinoronga toya ikoko togara pasi toita hurukuro. Nekudaro nhasi tashanyira rimwe gamba remagamba vakange vari detachment commander kuti aiwa regai tuye ikoko tigare nemi pasi tinzwewo basa ramakaita musirewo mhuri yeZimbabwe nhoroondo vagove nechekutaura pazuva ramangwana. Nekudaro tiri kwaFani paPrazi ipapo kumutunga gore kuMount Darwin muMashonaland Central Province kwatataiwa regai tigare pasi titaure nechikomana Johannes tinzwe nhoroondo yacho. Regai tipinde muhurukuro iyoyo tifambe nenyaya. Right baba, ndoda kukutendai nekuti gamuchira pazuva ranhasi. Isusu vatape nhau zvanzi nemhuri yeZimbabwe mwana wekwakausiyo takamutuma kuenda kuhondo. Takangonzwa kuti akadzoka. Asi haana kutipa ripoti yetu kwatakaita sei kwatakamutuma akangouya ndokungoti nyangariki ndekuenda kupa kwake. Saka tauya kuzotora ripoti kumhuri yeZimbabwe kuti tinzwe kuti mwana weyo wamakatuma ukakausiyo akadzoka ati regai ndikuudzei mafambiro andakaita. Ndosaka maona tauya. Regai tange nekunzwa baba kuti chikomana chinonzi Kausiyo chakaberekerwa kupi uye mhuri yekwakausiyo yanga yakakura zvakaita sei kana kuti yakakura zvakaita sei? Chikomana chinonzi Kausiyo surname anditika Johannes Kausiyo. Okay. Anditika mhuri yekwakausiyo idzinza rovanhu vakawanda chaizvo zvekuti kana patirizo achichanyazikanwa kuti takutozikana kuti ndiri kwakausiyo ubva kuti ndiri kwakausiyo mhofu kuti ndokweda ava ndiwana manje vana vawanda idzinza vanhu vakawandisa chaizvo takatowanda zvakawanda zvi handiti. Saka kwababa kwainyu kwababa Johannes makazvara muri vana vangani uye mhuri yenyu yababa ivavo yakakura sei? Baba wangu ini vainzi Hamkonyo Kajamauro. Kajamauro? Kajamauro. Oh, Kajamauro. Okay. Saka vanga vanhu vakadzi vatatu. Amai vangu ndo vanga vari vakuru. Mai vangu takaberekwa tiri 7. Vasikana vatatu varume 4. Saka pari zvino so kutangosara varume vaviri nevasikana vaviri vamwe vakaningirika. Ndokuya imba yamaini yakadzi vadiki yanga ino vana vatatu. Mukomana mumwe chete nevasikana vaviri. Ndokuya imba diki yanga ino mukomana mumwe chete nevana vasikana 5. Okay. Ndo mhuri yekwamkonye. Handiti. Mandikaberekwa inini nababa wacho. Makaberekwa kupi? Baba vanga vakavaka musha kupi? Kudotito kwakachakoma.
Bhukure kwa Kausiyo tatinobhukure edu saka mutoro anasa bhuku ehe saka munodzitongana sei paukama Kausiyo muzukuru Kausiyo mwana takazopiwa bhuku isusu muchirima kunge tabva maana Karanga tobva tazoita bhuku redu kwana Chako kwamauswa tende tikangoti vakizere ndo kwana mauswa isiyo mauswa Kausiyo maona kuma 1963 anditi toparikazoenda ikoko anditi saka baba vaine madzimai avo matatu kudaro vanga vakavakira makicheni avo pamba ipapo here kana kuti mumwe nemumwe mudzimai akanga aine musha wake? Makicheni anga ari pamwe chete taitogara pamwe chete amai guru yachichichi takadaro anditi muchikura tinoziva kuti pabarika ano vanhu vanokura zvakasiyana siyana. Imimi makakura sei muri kwa Kausiyo? Takakura tongoti pavana zvetaiwirirana ndandiri umwe munyingine wangu anga takangosiyana mbishana pakunenge ndowandainetsana naye manje asi ndandiri mukuru kwaari taitombosvika pakuzoborowana achitombomurowa mndu murowe chichi obva atiza obva aenda ana mai opindira aiwa vanga vasingapindiri baba tasiyana nevana vayo ndege vapedzera nemukomana womunyingine handini mwana saka vanhu taienda kumombe tabva kumombe chichi asi mudhara anga asingabvume kuti tiende kana kumajiti kunoendwa kuyairamba kuti handi kuti muende kumajiti kunotambwa chichi vanga vachiramba inda hanzi munozoita musikanzo asi vanga vari mupostori anga asiri mupostori nokuti baba vakanga vari munhu akambenga achishanda kuHarare ari kuki saka aida zvousimati so dzaigara dzakasunga taingwa ese saka dzaizifarira dzaizi kuti iniso achitutuka iwe unosungira bhurugwa mhenu unobva pavose nosunga bhurugwa usungira bhurugwa wafamba chichi aona manje saka mudhara aida zvosimati handiti saka baba nekuti mhuri yavanga yakati kure vakakwanisa here kuendesai kuchikoro kwadotito? Ndopakaita dambudziko kuchikoro takatiendei patinokuremerwa kwababa tangaita mastandard 6 first born yomba medu isusu ainzi Matifa Kausiyo mukoma wedu wababa wangu wamukuru mwana wamukuru wache ndiye akati ombotiendei kuchikoro akati taticha vamwe tesaka kuzopera mastandard 6 havana nasisi wayo kuchikoro havana kunge vakaenda so varume tisikati ase tangamaenda kuchikoro handiti hamuna kuzondidza kuti Johannes akazvarwa gore ripi? Ipapo panga panokufungidzira kuti chichi but zviri pachitupa 1952 handiti tinomboshandisa ipapo muri kwadotito munzvimbo yamaigara iyi masoja ekwaSmith aya aimbouya here achiita mapatrols? Masoja eSmith anga asingaoneke nokuti masoja atinganyauyaona nguva yacheye nokuti munyero kupewo ndo kwangusati kwanichi kwanohondo nguva yacheye vanga vasinga taiona anonzi majoni mapurisa ndiwaiwaoneka ivo vachinzi kwaoneka mujoni kwaoneka mupurisa chichi musoja chaiye anga asingaoneki nguva yacheye handiti ko runyere kupe rwemagandanga rwakatanga gore ripi? Nyaya yemagandanga iyi ndingakuti 1972 ndopatikanzonzi kwano magandanga kwaita magandanga chichiwana manje isi taitofungidzirawo chifunga kuti otherwise igandanga rokutotoka kusangana nomunhu anongeta sei anoponda maona manje paita magandanga kusvika magandanga aita kuzopisa tese takutoyaona kuzva vari vanhu vanenge isusa maona manje saka vachitanga kutouya magandanga aya chii chakaitika chamuchiri kurangarira ipapo? Nyaya yekuuya kwemagandanga chakaitika chikutanga kuti pamba pedu chaipo pakaitika hondo 1973 nana James Bond nana Rex Nongabo ndobva varwisana ipapo vasati vaita hondo. Ndira kunzwa masvikiro avakatanga kuita muvillage yekwaKausiyo kana village yese yekumusha imomo kuti muzoziva kuti ichi ndicho chinonzi gandanga ichi. Inini nguva yacho ndandisiri kumusha. Alright. Okay. Ndandiri kuHarare. Anditi. Pandabva kuHarare mandipazwa pana pakasvika magandanga. Andiona. Pakasvika magandanga vakazeta vakazodai vakati saka musi wacho wandikanga ndaenda kuHarare manje ivo vakabva waya pamba
Takatorara mumbaso ndobva raropa kubva topinda mumbaso tasendoti munhu anofuti saka ndakabudemo ndichitotya kuti akomana chizwa bva taunganidzwa tese kunzi uyai kunoku ndobva vangotitaurira tiri vano evhu tiriuda kuzoya tikusunungura tiri makomrades ichi vana venyu chichi waona manje ndana comrade bond manje ndana Abel Mabhunu chichi asi zvanga zvisinganzwisi ndotaisha handiti haya wakapera chingobvunda chingotendera chichiona manje vakutanga kimba paye chichiona ndokubva vazienda inofuma mangwana kubva ndaita sei ndikati ndakuenda kuHarare ndobva ndadzokera kuHarare kubasa kwanga ndiri ndounoshanda ikoko maishanda pamurungu maishanda pachii ndaishanda pamwe mugiriki pabhoni machi kuHarare kokeko saka tainetsana nomurungu ezvakanyanya tichinetsana zvokunetsana zviyese tichinetsana mari yachati tapedza basa na 8 o'clock usiku tapedza basa taizochovha bhasikoro kuenda kumaundi hamden tokandarara 8 o'clock zvipendi tiyapinda basa mari yacho taishandira yacho isingandotenga chinhu inge $3 pamwedzi ndo mari yacho yaitatambira paya ndobva tamboshanda kusvika ndati basa ine rega ndichasiya basa but kusiya kwangu basa hakusvika kuti ndanga ndichida kuti ndisiye basa inyaya yekuti baba vanga vabatwa kumusha uko inyaya yekuti yanga itika 1973 yache nonzi mntu arasungwa atoendeswa kujeri ndakabva ndaenda kumba ndasvika kumba yokuza baba wenyu panapa akasungwa panapa izvo zvakandibata chaizvo zvakandibata zvinda maindiita sei saka ndakabva ndadzokera kubasa mazuva yanga andipa kuti udzoke akabva adarikira zvikazwa yanzi kongo rikati handiri kumusha zikanzi kongo chizi ndikati handichatoda basa hanzi ochada basa ndikati handichada zikanzi hai mbonofunga zvakanaka wozodzoka achifunga kuti ndichachinja mafungiro yacheyo ndobva ndadzoka kumatutu zikanzi kwati kudike ndikati handichada basa ndobva nditi alright ndakandipa $7 basa rangu rese ndobva ndapiwa ndikati ndaipopo ndaishanda nomukoma wangu ndikati mukoma ndakaenda kubasa asi ndakaenda kumusha asi kumusha ukoko handisvika kugara sanziinda ndikati ndoda kuenda kuhondo ndoenda kuhondo ndikati ndafunga kuenda kuhondo sanzichi ndikati ndikungofunga kuti ndofana kuenda kuhondo because handingamboika kutsiva ndarasungwa ndofana kuenda kuhondo kana chifa ndofana kufira ikoko kuhondo ikoko ndakasvika kumba ndobva ndataura vakoma wangu ndikati ini ndakaenda kuhondo sikanzi iwo zoti kuhondo kunofawa ndikati kuwari kuenda kuenda vasiri kufa ndikati unofira mumwe chiri nevamwe vachevo so ndichanyanya kudzimba chi ndikati ndofana kuenda kuhondo ipopo ndanga ndashungudzika nekuti chete nyaya yacho ndakuitangira kuti ipo pano patiri pano pafani panapa murungu akandibata fani wacho ndobva ndishandisa mahara ndobva ndafoja kupera sendi saka ipo pamufamba matigere muno ipo pano patiri panapa saka ashungu yacho yagare chikuti azwaniswa zvarongwa vasiright kwatiri saka kuya kwaita hondo kai zvinenge dzakazotora advantage yekuti rega ndiite se ndinodzorerawo andiwana manje saka alright saka amba tikita se kana amai wachichi wabva wachema zanza aiwa nomukoma zanza ari gaende inga wamwe ari kuenda wani ine handakita zvokunzi ndarukurutwa nemakomezi handina ndakaita zvokuti wabvunza kuti ari kuzanza makomezi ari kwamauswa kunext bukuro ndokwavari ndatosiya ndarongedza zvinhu zvangu chimwe ndakatatenga mombe yangu ndimwe tavandatenga ndakati nohembe ndikati vakoma musara muchipfeka kudzoka kwangu sadzoka kwangu haisi problem ini ndakaenda ndobva ndaenda paya ndikakoma neri kuma6 ndobva ndasvika ndikuona makomrezi yaaripo panga panana Biriad andi angatungamira gurupu rachero kumbondibvunza paya chichi uri mutengesi ngati aiwa nzomutengeseni vanana comrade Biriad na comrade navamwe vacho nana Chimunenga uri mutengesi ichi tikati hatsi mutengesi kwa chii ndikati ndaenda kuhondo uda kuenda kuhondo ndikati wenya ndikati ada kutoenda kuhondo ke muri kuenda sei sikanzi alright tobva tarara kwangu kwari kwamauswa kuseri kwacho bva tasumuka bva taenda kudande tobva tambogara mazuva atiri mudande muye chichi timbotenderera chichi tanga takangotowana marukuruzi nevamwe angati navo vamwe vacho vamami navo makabva navo muvillage menyu ndana
vatakabva makausi ndini chete one comrade akaenda. Okay. Hakuna umwe comrade kunze kwangu. Kana chitaura comrade makausi vanotaura nezvangeni. Ndini chete ndakaenda. Vamwe vatikazoenda navo ndokwana Maongera nana Charles Chiboyo the late akatofamba manje. Nana Marusinya Katondo Chichini vamwe vanga vari 9 vakomana vacho. Ndobva sei ndobva taenda mudande mbogara mudande tikanza ngatichiemba tiende tidakuenda kuMozambique. Hatikayambuka kumbura bvataridziwa futi first ni kutanga kunzwa futi dzichiridzwa kwati rai makomezi rai ako unoziye kumhanya kuita mheno bata tarara paipa futi bvatatiza ndobvatadzokera futi kudande. Vatambogara 73 73 73 tombogara paya tombogara no hazvikwanisi kuti chifambi chitendera naye musina futi shishi zvinani kuti muende kupi kutraining. Ndobva tazoenda kuMozambique pabhesi inonzi paitubvi. Ndobva tikasangana nana Mawaya nana Nengi. Basa ramawaya ranga riri kuyambutsa vanhu kuendesa kuyambutsa vanhu paMunazambezi. Agara paya saka inini ndakamiona akangotsimba ndiri very active kanza zvakanaka kuti mamwe vari kutongoyadzidzisa futi panapa vadzokere kupi kufrandi pabhesi pavo. Ndobva tamboswera dzidziso kuridza futi ichichi nokukurora zvese dzose ichichi vanhu manje sanza vamwe ndobva ndanzi imewe chidzokera kupi dzokera kufrandi. Ndatofuti futi yangu ndakutofambawo nevamwe makomrezi shishi matoni zita regondo. Aiwa mazita tansatano mazita. Alright. Tansata nokuti mazita isaita zvokutopirwa. Alright. Tansata mazita but zita randezi gondo harishairi nokuti akandangochinjawo zvongochinja zvese. Right. Tombotogara zvanzi kanzi munhu wese asina kutrain tadzoka futi munhu wese asina kutrain ngaende kupi kutraining. Waona manje ndopa takazotohwa tuyambutswa Chimwadiya tapinda muchimwe tayambiswa Zambezi nana mudhara Mawaya. Vatafamba takafamba anga urendo kusvika kuchifombo dzanga yauri urendo hwakareba hwainga uchida ushingi. Zvokuti unyazoona kuti panapa pada ushingi pfungwa dzokufunga kuti kudi unoshaka kuti ndeta sei kuti dzokere kumusha ndosuka kuuraya chichi saka ungoramba wangoti zvazvaita. Tabva tasvika pachifombo tasvika pachifombo totoona patiwana makomrezi varipo ndenge vamwe vanondiziva auya tatouya takutofanirana paya tombogara paya zikanzi right toda vanhu vanotakura material kuenda navo kunenge kuna Zambezi. Tatakura material kuna Zambezi tadzoka zikanzi kuno chinenge Chimwadiya zvezvo inenge zikanzi chida kuchita kuyo ndobva taiswa futi pagroup iroro tokutata ndobva taenda nacho kuMozambique kuna Zambezi. Patakazobva manje kuno rumwe watingati tobva tadzokera pachifombo ndobva tikazotowa manje pachifombo panzi vanhu vanga vachienda kaende kutraining takawanda manje. Ndobva ndikatanga kuona comrade Tongo. Murume anga akakuti akakutarisa sounofunga kuti asisi rakiri achichisa kana mutarisa vauside andiona achitaura pakati penyu apa chigumwe chanzi pane vakapirikoni aripo ndoziziva apa namai eni avaripo apa andiona. Ndobva tazotakobva pachifombo pachepopo kumanheru nemotokari zikaza chanzi 4 yechichi ndobva tazadziwa ipopo ndobva taendeswa kuprazi prazi ranga kwankunomwa makomezi. Ndobva tasvika ikoko ndobva tatakuwa futi tisu takarara tichifamba usiku wacho hwesewo tikasvika paTunduma wakuchichena ndobva tapinda muTanzania ndobva tafamba futi usiku kuchena ndobva tasvika kuTanzania kumugagao kwatotudoka zvekuti tanzikatomboziva kuti totonzwa vanhu kutotaura kuzva vanhu vanokwedu vakomana kuno. Tasvika paya tichidzika makomrezi nokuneta kwanga tikaita nzara yanga tanga tangoda zvokurara saka chino makomrezi akutifarira chichi kanzi makomrezi kana majasaza munorasa rubhinu tichifunga kuti kuwanda kwechikafu
Anditi yeti vatoti tikandese wozochaze vazoona chikafu chokudya. Kwachena kuseni. Kwachena tombotaura pa magariro yacho munogara soso teiswa mazigroup unotungamira anenge aripo. Tapiwa vanana angachitungamira pana vanana pa ukurutu wedu popo takazotsvaga wamwata se. Vanana ngi vana Joshua Musahirambwe. Vanana unenge Makasha. Kunzi Makasha zitrake rasi Makasha takende ndofu ndiranga risitarake ona manje tomboti kuseni tomboti wachikafu chichi amazoya tanchikanzwa kuguta nokuneta kuiona tagara anzara yakati yatinyanya manje ndipo ndikaona kuti munhu anoonda baba anoonda soku ende panga pane inda dzisingaziweni adi kuti chinonzi inda chi taitika pika zvimajuzi so unodzita kuyerera soenda so munhu kupera kugerwa neinda so kana wata uchonjo mara kuti utagobena kuti munetwa but takasurvive pandi papo zvanzitika patrain takutrainwa tichitrainwa tomboende kuseni tomboende kuorientation kudzidzisiwa nemanational grievances varungu vakati zvinyirira yakazotidiwa yakazotiita sechichi zvimwe zvanga tisingazoitodzidziswa paya tabva ipopo toendeswa manje kunodzidziswa nyaya dzopfuti chidzidziswa ona manje kumanheru konzienda mutsvaga huni kwaenda kumaminda evanhu tikasvika ikoko taita kunge makudo so uchachibage chimbishi uchachibage kusvika povhu yako muna vanhu anonyanya kupedza chikafu ende chiwa chaitojiwa because kwangunonzara sadza rataidya ranga risadza romufarini sitanga satajairana nemufarini chiwa ona kusvika taenda tijaira situation mbichana chichi tijaira mbichana kusvika wozwa dumbu rinosvika kudzoka ka oti ukadya kanhu kadiki wozwa kuti zvatokwana uchatarisa chimwe chinhu tichachiwana futi wotumira futi mangwana saka pfungwa yakapedzera chingoti apisa tatojairira kumanheru dzimwe nguva taizoti tikadengera kumanheru kwacho tomboenda kunovaka kumugaga wongunyowani kwakwa isakasvikira mugaga wokutanga chaikutraina takasiya tazovaka imweni kumanheru toenda koke chivaka asi tabva ikuteya tese toningirika nyaya yanga iripo nekuti chikafu chanzi chinogwana kushayika asi doro muso Friday ranga singashayika andiona chikokeyana tanzi chikokeyana uyamwe panga usina mupostori nguva yase munhu wese anomwa chikokeyana tamwa chikokeyana chechika unofunga kuti zvaita se zvaita musha usiku kunoedzwa pito zverera emergency wechichichi matanga kurowa manje makurowa tibu ene mutora futi ufunga kuti zvinoperera ipopo tora futi munonzi right takenda takuti rutu macha famba kubva pano mene kusvika kuna ruya uko usikiwo muchidzoka mozoya mozorara ona takaitora kunguva yakareba tidzidziswa zvinhu izvozvo right tobva tazopedza tazoiswa magroups kuno kumusha mamambo chinwere chikokeyana kumusha kuno kudo kwatulito mamambo nwa chikokeyana aiwa handasina machangira ikoko Tanzania ndokwa ndikachimwirawo ku Tanzania kwa izvo kana pari zvinosondora handina but ikoko ndakarimwa ndakarimira ikoko ndakarimira ikoko ndopatikazoiswa magroup manje kuti vanoita futi dzakati vanda chichi indakabva ndaiswa kumamotors dzokunikira ndokwandikaita raitagara paya takapagara kusvika 6 months apera tiriko isusu gurupu redu rainzi rogukura hondi hatina kumboona mukana wekuti chainzi vanhu vakapedza training unzanzi imbonozororai musimbe ndo panga patanga nyaya dzanabadza dziedzi vanhu vapanduka mani kachinzi varume isisa kutoimba nenatongogara ndimi chete mazani ati kufunga kuti muchanosunungura chi vanhu kunengo kumusha uko nditongo ari kutaura ndingauti popo ndingadimbura pane azida kuti mudimbure handusatoya kunana mugaga udeclaration yese yokuramba kwana story chichi tanga tiripo alright ana story vana nei vari kuna Kilimanjaro zvizo zvi vanga vari koko kuningwa cheko saka sikachinzi mimi mani ndima kutoenda kumusha
mota dzibva dzauya vamwe pane mumwe comrade anzi Kaedzeke kumutsvaga Kaedzeke akasara kuTanzania handiti vamwe tichikwira kudzoka upi kuno kumusha tizaenda kuchirenje vangaenda kuchirenje vatakwira mota dziri payapa takudzokera kuno kumusha saka kuno kumusha kuno situation yanga vanhu vanga vatopanduka ndo nguva yanabadza iye nomwe isusu takafamba tasvika panonzi pakaswendi macommanders yanga tinawo achizwa ndiyana vanga vanolingi nemakamarada saka chinzi vanabadza no group rake vari kuzouya kuzotipiwa chikafu pana kuzotora chikafu pana saka uya magariri saka ndopataibva kuTanzania ndobva tavagarira kumanheru tikaona vatouya vanhu vaya kupinda vapinda manga vachimbota mashoko yavo nemakamarada ndobva tavaredha ipapo ndobva tavabata vanga vari 6 mchasa wamwe wacho 5 ana mpunzarima mumwe mpunzarima vanabadza mpunzarima nhari very good ndioyo ndobva tavabata ipo zikanzi tichienda tasati tasvika pachifombo ndopabhesiri ranga riri bhesiri sikachinzi chikwira idzokera chienda kuchifombo ndobva tasvika pachifombo ndobva tareda kuti pachifombo tasvika reda pachifombo handei papapa makasvika ndobva manoredha anabadza nevamwe vakava ndobva mavaisa kupi takaenda nawo takaenda nawo kuchifombo kuno kubhesi kunomakomeredzi hatina kuvasiya kabva taenda nawo kubhesi kunomakomeredzi ndobva tasvika kuredha futi papi ipapo nokuti makamada vanga anoringi nesu ndobva varidza pito kuti emergency wena migumo vengauya chichichi makomeredzi ubva yaungana ndobva tese bva taredha ndobva takabata chazodiyanwa tikabata vapopo ndobva takazonzi vamwe vaenda kupi vaenda nematirieri kupi kuMozambique waona kuna Zambezi vachena kuseni ndobva vazotsvagwa rimwe gurupu revanhu vaitirapo vanhu vaita kunomanenge kuna Zambezi ndobva vanhu vabatiwa waona manje vabatiwa kudaro ndobva vadzoka saka isi tantatira ndopa tikazonzi right varume takudhipura kuenda kumusha handiti vanana Josiah Tungamirai vanana William Dangana vanana Fox Corners vanga vasungwa nevakomana vachewo saka takazonzi tichiita follow up mutenda vanhu ava ona ndobva tazoti ateera tikasvika panonzi patiresera tikatoridzenana futi tega makomrades takaridzana futi ndobva taridzana payana William Dangana ndovangari Josiah Tungamira avanga vakasungwa vangoda ndopatiza ndokuenda kumakamarata pakazonzi no makomrades asichi havasi vavengi makomrades vanga kuzokusunungurai ndopakatikazoungana payapa vakunzi chiwo makomrades anga takasungwa nana base commander vachinda kumushanga aripo ona ndokubva tazovasungawo futi manenge achiyayo ndobva tazovasunga vanhu vaya right zvadaro manje hazvinopera ipapo sikati right ndopa tikazodhiploya manje avayo kusungwa vodzokera kunopamba vanhu vanga vachiitawo basa resekiri yokuita sei kuchengetedza vanhu vacho isi atikabva tazosi mukati furandi kunoko kapinda futi mukati kabatwa mwana anokusichi vamwe vese vanga panduka mabata ava kwanga kuina naTungamirai handiti makavaendesa kupi taivasiya kurye kuno kutungamira wanga uriko tangati operation chete tati operation chete tanga tisine zvoku kwanguno security yanga iriko ndoidhiranwani mapedza ndobva mavasiyeko vamadzinda yekufurandi ndobva taya kufurandi makapinda kufurandi yamakapinda ndeipi neunda sector taya kufurandi ndakanzi ndakadhiploya kudande right kudande hana kugara nguva yakanyanya ndakaoparira mudande mani zita rechimurenga Ted Marikita mazita aya takataita zvekutopiwa paraini sokuti wakunzi nechimuti wakunzi chichi handitika ndakunzi Ted Marikita ndakaoparita mudande takaita dzimwe hondo kuchiswiti chichi apa pakamutenzeri pesi payapa alright regereka timbotidzokere kumachiri mbichana
tombomira kupinda kufront. Tongo, Comrade Tongo, vachikupai mission seguku raundi. Ndoda kuti ndinzwe mission yavakakupai. Ndikuti kuti ende munobatana badze asi anana. Ndoda kuti mashoko avaitaura kwamuri vaiti chii takatarisana nanhari nabadza nevamwe vake. Right. Nyaya yanga iri pekuti utungamiri hwana anenge vashandika vaiziti vashandi. Vanga vachiti takaenda kuchikoro atingati umwe naona asina ita asina kuchikoro. Saka Comrade Tongo Gara wakati imimi ndimi masoja asara atukuimba nemi vanhu vakudodzera chimurenga kumashure ende musunga vanhu muite sei andiona manje vasi kuda kubvisa utungamiri uripo vazvigadzike utungamiriri andiona ende musunga vanhu andiona ndinoona ndo basa retask yatikaita mamuri wangani tanga takatowanda tanga takatowanda because zvanzi zvomunhu wanika tanga ndofunga kuti training yedu tifanira kuma 300 takatrain wako saka tese tayauya kuno kufront makadaro takadaro zita rekuti guku raundi rakabva kupi right inyaya yokuti endai muchitsvaira hakuna kuona vamunosiya enda muchita sei muchitsvaira vanhu vese vaenda muchitsvaira enda muchisunga ndonzi saka iguku raundi alright saka imimi semasoja mabatana nhare makambona mukana wekutaura naveri izvo kwangu no security zvanga zviri zvediso alright haisi tanga tikomeza tanga tsinga nguva yaisi kusvika kuti kuvabvunza kuti kudii kuti nyaya utungamiri wanga uri security tanga chonzi itai zvakati somusoja andiwana mai handiti saka masunungura ava anatungamirai makambovabvunzawo kuti chaita kuti muzosungwana nanhare chii nyaya yanatungamira handitatora inyaya yavada kuchinja leadership handitika ende vaiti hatifanira kutungamira vana vasanaenda kupi kuchikoro ndopa pano nyaya yacho hatifanira kutungamira vana vasanaenda kuchikoro ndopa pano nyaya yacho vanga vaita nguva yakadii vasungwa handingadi kupa kuti vanga panguva yakadii because isi takato zinto zvisina kuti tiende kunozorodzwa tabva training kuti zive kuti vanga vatora nguva yakadii kuti vabvunza ati hapa ndekundiri isi takaunzi vanhu vapanduka andiona manje yakanga yachinzi vanhu vapanduka ndingauti ndiri pakazotanga nyaya dzesi dzanadhitandi dziyedzi andiona manje kuti zvinhu zvese zvanga zvamira hakuna changa chichafamba kuita sei andiona manje saka ndo pakatangira nyaya dzacho dzese izvozvo dzanadhitandi saka imimi semasoja pava pasina zvokubvunza kupanduka kwavanhu ava makamine order chete komusoja ungabvunze chii ungabvunze chii kana unopfuta vakafanira kuti enda upfura handitika ubvunza kuti umupfurira chii musoja haabvunza uri zini anongopiwa misheni tichamwa tikutuma pano endoita zvakati saka mava kubata vese vanhu vamavasiya kuvatungamiri situation ikatata normal handiona manje ndopatikazodhurupirwa manje takenda vanoenda kugaza kuzeti zvese vanhu vakuita vakuenda maareas yavo iyo mission mapedzi tatakiriye saka muzive kuti zvakazofamba sei ikoko kana kuti tizive kuti anabadzi vacho vakazoitiwawo sei izvo amenono rimwe gurupu wezo andiona manje saka Comrade takagara kudai so muri kutaura kuti badza makamubata kwete zvezvo kuti kwete zvekufungidzira takavareda tikavabata gurupu retakatavabata kwete zvokutaura kuti anabadza vati takatovabata isusu ende tasina kana futi tanga tisina kana futi chii chakaitika ipapo saka futi munozoona kufront iti patikande hatombopiwa futi takazodzipiwa futi tapa pachifombo ndo patikazopiwa futi anabadza tikabata sina futi tikapfeka zvimwe zvimaniki zvimaunifomu zvokuvhara maziso so zvokuti iwe ndiwaona manje zvate zvimaarafati so ndopatikongoreda saka makangovhundukawo chichi kuti tatatovabata asi makamarada aizasishechera chiripo saka hapana kana mbotidziwa futi ivo anabadza vanga vasina futi vanga vanadzo because vanga sikavaudza futi kava makamari zvakangoita sei vakutaudza vanoona vakatoona kuti situation yaita sei timbatoabata vamabata hapana futi yakambotidzwa ipopo
Saipa pekutanga makabata vangani. Vari umati vari 6. Vanga 6. Vari 6. Anditi. Ndokupedza izvo tochijamba zvedu ndokunzi endai kufront comrade. Makasvikira kudandi. Ya, dandi. Ndomba ndaoparira kudandi. Muchitanga kusvika. Makasvika mukaita sei? Tachanga kusvika kungo chokutanga. Ndozvasvika panzvimbo soka. Unofanira kuzikana kuti ndiwani. Anditi. Nokuti atangasingana chikafu chataifamba nacho. Andika. Ende tatowana vana vomudandi imomo vanofanira kuziva kuti tikaenda panenge atowana manje. Saka tati tikabva panenge no area yekuti kana tikazomutsiwa toenda kwakati. Andiona manje. Saka tasvika chokutanga kumobilize vanhu. Andiyati tiswana venyu tauya. Makasvikira pamusha 1 kana kuti wasabhuka ndizo kuti pani ndiyade kuve kuti ndi pakati. Pano nguva. Tomobilize vanhu chichi vana vedu chichi zvichigwanizwa chikafu. Anditika muri vangani tiri vakati chichi togadzirwa chikafu toita setocha. Mugrupu renyu iro ranga rina na comrade ani? Tanga tinana ana Mashatini. Okay. Mashatini ana Piritsi ndovamwe vacho vanga ndinawo. Maona. Taorganize tiwanekirika kudaro tawana chikafu chichi ini mudando manje anozotaura nguva ndirimo. Ndobva ndanzi iwe takuti unooparatira munyombwe. Ndobva ndanzi wadi tachikwenda kumanda unooparatira kunyombwe. Nyombwe ndo yese doti tese kusvika kutsenda bezuku. Ya. Ndakaoparata munzvimbo dzache dzese idzodzo zvakanyanya kwete zvokutamba. Ndakaita mabattles akasiyana siyana. Ya. Kusvika ndazoita imwe hondo yakanyanya chaizvo. Yakazondita kuti ndikuware. Tisati taenda pahondo yekukwara. First battle yenyu. Right. First battle chichakaitika ipapo. First battle yanga takateta yekutoronga. Okay. It was an ambush. Yeah. Takarowa madhi pana Fusiri. The first battle ndakaita. Makarova sei? Take us through. Kuti makaenda ipapo nguva mukanoita sei? Takaenda taiziva kuti vaibva uku kumanheru kuma 44 vachienda kunana Mizari chichi. Saka takatogara tatesa tatotora maposition edu. Ona vachingosvika vanga vasingazivi vachikuti vari kutori ndovatanga kubva tavaridzira tobva tavarova ipapo. Maona vamavapedza. Takavarova tonyatsotarowa. Asi hatina kuita zvida soti zvokuti takaita kutora unyatso hakusina kana pfuti iri kuita sei. Maona manje ndobva tangodi ndobva taenda sedu. Ndeyekutanga. Ndeyekutanga. Handiti. Imwe yacho yechipiri. Yechipiri takaitira because dzechipiri takaita pamabakasa. Ya. Taibva kuMozambique. Tine matiri edu. Saka chinzi tikati wakomana ende mutora sadza chikafu kumasikati. Right. Wakomana pawakaenda vakaona varungu vaita sei varipo. Andiona. Saka kuno varungu. Tikati manje akomana hatingamboita sei handiti varidzira. Ndipa bakasai. Handitika. Vamaenda panovaridzira. Tovatavaridzira. But unonyatsoona kuti kuridza kwamunenge muchiziva kuti patiri kuridzira pfudzi dzedu panapa tofanira kuita nokukasika nokuti ndege dzoita sei dzinouya. Maona manje. Ndobva tavaridzira paya pabakasa payapa. Ndobva tazobva tikazobuda ndokusati kwana Mizaruku. Hande naye. Saka ndinoda kuti chidzokere manje dzimwe hondo dzandikaita kuno. Ndakazochinjiwa. Akonzi right iwe Ted Marikita toda kuti uende kushandira uri mukariana. Mukariana takashanda mukariana sokuti povhu dzainyatsonzwisisa kuti shwa munhu ukaweka anofanira kuva munhu ari kuda kusunungura vanhu. Pondati pandagara so ndikatadzitaura povhu so pano papa zasvika kuti mwana uisoka munoma makombidzi ese anoyasoka hatisatamboita nyaya dzakafanana bhozi ndisingambothreatena vanhu.
Okay. Na nasi wanotaura wakasangana kuti iwe ufana kunge wakafa mani muonde. Asi nyaya kuti magari yawo etano so. Hona. Saka first betu rangu ndaenda mukari yana. Yakatika masikati na 1 o'clock ndikurangarira. 1 o'clock chaze ndatoti ndichitoti shamwa ndimbuti paka ready kwakuti mbonzwa news. Hona. Saka kuno wakomana section yana damba yaishandira kumazuva. Wakomana vakabva vachitreswa nevarungu kubva kumazuva. Nokuti wanga wauraya mabhonzo munonganze kamabhonzo ndongamora. Saka wanga treswa so. Saka takakemberana padhuze ndisingazivi kuti babi yangu ari papi? Ari padhuze. Wenda kuti tipe ready tinengire. Wakomana wanga watese vanga waonewa manje. Ndege ipa yakatendera soka. Takati sitaona vatanga kuti zarichi? Ndege. Saka yanga yapo kukuridza andiona. But zvadaro manje ndasanda kuziva area. Kuti area ine yakamira sei. Vanhu vabuyangu vatoenda makomedzi buyangu vaenda chichi. Ndozosara paya takadaridza ndobva ndazotiza wanda kuti ndakaenda panonzi pakamujariwa. Sikapika ko ndikati ndini isoso ndisadzira futi panapa. Sikanzi aenda kwaBob kana kwa Mkwande ndokunombosvikira mumakomedzi benyu. Ndobva ndaenda ndosvika kwaBob kendo namuri wani baba. Ndandiri wani. Sikandata totoona chi vamwe makomedzi komiti ndimadzuka ndanda munokora ndokuvara. Ko futi dzenza chiridzwa panana dhamba ngari apa. Dhamba ndiyakuvara. Atita sei ngata kuenda kupi ima komana imi muno section yabva kumazo takure kumuri mende naye kupi kuMozambique. Ndobva tasara tiri muyo vato operator nana maturira ndege. Right, ana maturira ndege mumusi kuseni pamkwande po arisiwa istagara unochikwa tikagara. Ndege dzedza kutendera kuseni cheko kutendera wakomana wanga ndati 7 ati andiri 10. Wakomana wanga nawo vanana Charles Jikinya vari 6 ubvaita sei vangobuda ibvatiza ubvaenda tasara 3-4. Inini regai zvamuka Rodwell na Mike na 3-4 takazoita hondo tekadaro. Ona manje wanga uri muna October imo. Tabataridzina na paya taridzina. Wakomana 3 vangu vayabvaro kabuda ndiri wani papa. Ndakarowa futi fragment ndakandipinda panapa. Pori rapida ndobva ndangodiri wobva ndabuda. Ndakasara ndirega zuva racho ndiri paprazi rinonzi kwaMukumba. Ndakasvika ndiri kwa ndokuzotsvaga munzava vamwe vakomedzi nyari kutouya tobva tazosangana. Maona manje. Right, ndorimwe bhetero kairi. Rimwe racho manje tabva apa patana apa tatara kutera ndimaini uko kunogara na kutsamvi tatera ndimaini uko tobva tadzokana patani. Saka patani bva tapisa patani. Matractor yanga ari kunofo yobva tapisa paprazi iri pano panonzi paMuteto. Ndobva tabva ipapo ndobva taya paMupunzi. PaMupunzi payakapa andi panosangana nzira idzi chete mamusingazive panosangana nzira imwe inoenda kusendera inoyo mukafamba pano kevhiri apa inotena kudai so ipo paya vatati akomana pana ngatiite ambush mana tata ambush tanga chingoita ambush tichiti tikungoita ambush noti muroad masoja anesa ndobva kwaya motikari yechingwa yakarobros ndobva taipisa takatora chingwa ndobva tapisa ndobva tapisa tractor ndobva pauziva mumwe murungu anganochi Citroen. Ona manje saka murungu akamira isada kutokubata akatiza akaenda. Takazomuridza bata akabuda nemota yake akabuda akaenda. Ndirimwe bhetere. Right, chibva paya chifamba unoona papaya apa pa DB paya pa DB ropa mukariana pakona pasuera ipo paya. Muforo wakazara yewe tiri murodi.
nokuti kwangu kunokefika mazaya kwangsana mota yanga ifamba ndione mota yemadzi tikati masoja akaridzirana ipo pa right mukomana wanga ati naye varowa ende akazotorwa tivateta distance fandi pano nikukuta tobuda pabhetro angotozo papa ndarowa kumana ndakuwara ndikomredana hanzi komredana sendo takatomiga mai manje komrero acho manje last day alright vakazotitsvaga takatomiga mai manje ndiani ku hey andafura paya kata amaiteta sei ndibva ndaenda paswera paya dzimba dzira vandakumbira mbese nebadza nepiki nefoshoro kanzi ita tikata pataridza apa mwedu ata sei akuwara ndobva vatipa ndobva taita vatamufushira mukomana we takatomiga mai manje akazobata akatomiga mai manje tikaya kutotoa kuno saka zvadaro manje tamiga community takazotenderera vakawanda ndobva tazita hondo manje imwe yatikazoita manje yopa chitse ya iye yanga yakaipa nokuti kana kwasa kuti kumana panapa ndakasara sei unoshiya kuti wakasara sei ranga ragore ripi 1977 nanhasi ndomwe wandikaine muhoti anondifota kuti muna vacho community anofona munani mukasvika muna machi anondifonera community muri kufunga chino zuva ranhasi riye ndati shamwari ko ndinofunga ndiri mupenyu anonzi Alpha Mawendu ari kudando honde yakati dzimba ende pahondo dzese dzatikaita dzese iye ndiye number 1 ndikuziva number 2 imwe yachandakakamauta kwanga kuri ndanga ndapiwa mission inini kuti ndofana kuenda kusite kwazvimba uko chienda uchinotora mamwe comrades ari experienced vanga ndasiya kuno ndizoenda navo ndosiya makrusi yanga ndabva nayo saka pakazoita honde yachitanisati daenda wano takatoswera mushe tarara umwe wanga tenda kubvatisa wano mukomrade kubvatisa vaenda kuseni kwachi comrade ndikanzi hapana kuenda upi mukomana hapana atienda kuvarungu mukomana wayo enzani komudhuze nomudharo enika mudhuze nomudharo aenda ainzi komredani handichazoti ainzi komredani kumana tikatema nemakomrades chiitai kuti tibve panapa uku ruya anobvura iri kufa chaira ruya takumana ngatibve panapa nguva yanda kuti ngatibve panapa chikafu chiri kubva nana chimbwidoko taini chikafu chitikati pakomana atingoziya ine hana kuchidya chikafu chacho hatisi kuziva kuti pamusoro pachise payapa varungu vatoona nguva diki so ndikaoneti wa idzo ndege bva pasaini kuti patarget madhakota nomazvebza kutodonza maparuchi nokuna mfure kwese maparuchi takombewa ipo pakaridzwa futi zvekuti ndanasapa pakaridzwa vanhu vakaridza futi wanzwa pakaridzwa futi ndobva ndakakuwara manje papo ndobva ndanzi da apa aroko jeje ndobva ndanzi futi apa da ndobva ndanzi pasi ndadona ona ukufutidzirira sei zirikurira kuti ndichiridza futi hazvichagoneka roko wasisina support ndakangokambaira so ndobva ndapinda muna ruya andinoziva mvura kana ichira pano pandikaenda embodenda nokuenda yosangana kumberi uko handiti saka ndobva ndakukambaira ndobva yambuka ndobva ndasvika pano shinge chikachichocho ndobva ndapinda imomo mamunibjecha ndobva ndafuka ndobva ndati kwemo muchecha ndakarara baba futi zira kurara ndikazoti pati soka kunze futi zvingorira chete ndakarara zokurara kungiri munhu angafa kurara ndozopatika payapa tasa nguva ma4 o'clock varungu vari kutofamba vakuita cordon search varungu kava vandisiya vadarika vadoka ndobva ndabuda ipapo asi ndaisakwanisa kuita sei famba akambaira mchana ndobva ndasvika muvillage kwachitono machitono sabhuka chindaa kutomukanga wamana andogara chintaura iyo ndini ndakauchengeta muhondeyo ndobva ndachengetewa ndakati
1 week ndiri ipapo vaichinitsvagira chikafu vachindiri vaona manje mutogara pamba ndagara kumunda Alright. madhunduru eh kuti vakomana vayo kunditora vaitoziva kuti ndanga ndakuzikana zvisingaiti Ted Marikita ndiari kutungamira chi area tofanira kuita muuraya papi pabheterere papa iri saka vakomana vakazoya kuzotsvaka kuti Ted Marikita ari kuchi vaita vakazouya manje vobva vazonditakura vanana Charles Chikinya nanando ndobva vazotakura ndokuenda neni kuMozambique ndobva makaita zvima-stages zvima-stager bds ndobva ndaendewa neni kuMozambique ndobva ndasvika ndokubva ndaoparetwa mafragment naye anditi haina kugara futi right ndobva ndadzoka kuno anoona ndobva ndadzoka kuno ndobva ndakuwara futi pamakadzoka ranga ra 1970 chi 78 ndobva ndakuwara anoona ndakuwara futi ndobva ndadzoka kuriye yamakakuwara ndepi makarwira papi bhetwe bhetera ndakuwara ndopapikazve pananda apa pafana apa apa pafani panditi papana zototoronda pafana nyaya ndanga ndafana ndikuti akanga andinyima mari yangu ndo yanga ndakunda kuwirawo manje nyaya yacho mama mudzokera manje akudzokera 1969 ndakachora for Japan saka ndakashandira mahara ndaona manje saka ndo nyaya yanga ndadzokera kuti akomana tinowira waona manje ndobva ndakuwara panapa ndobva ndazochengetwa pa makatoridzira naye fani kana kuti makasvika paine masoja takasvika pane masoja chingosvika vanga aleti vaona kuti ndobva takuwara ini saka ndini chete ndakakuwara ipo ndakatokuwawa panapa takabuda padhuze panika ndobva ndazoenda kwaNimbiri ndobva ndagara kwachengetwa kwaNimbiri pamba futi pamba ndaichengetwa pamba vakomana vandikaenda navo vaigara kwavaigarawo vachindisiya ndiri kunoko manhereti asi vachiyachinotaitei hatifanira kuungana kana mukaita hondo ikoko ndinge ndiri safe kuno kwanenge ndiri ndobva tazoenda kuMozambique maona from there mai ndadzoka futi kuno ndobva ndikazodzi right chienda kuTomborwizi kwazvimba ikoko misheni yako toda kuti unorwa that line yemagetsi tatino zvima TNT zvese ndobva tazoenda kuTomborwizi tasvika muTomborwizi atauzotora nguva yakanyanya tiri muTomborwizi ndobva akazodaidzwa ceasefire ipapo misheni yekupedzisira makamira na comrade apa ndanga ndina comrade iyana Alpha Mawendo achewe vandikutaura wacho vamwe vacho ndiani mamwe vacho andichanyazoziva ndianani vanonguva ndovamwe vacho vanga ndinawo maona ndobva vazonzi ceasefire ndobva taenda kuMagadzi Assembly Point Magadzi Assembly Point ndobva tanzi kuRushinga kuMarymount Marymount Assembly Point ndobva tanzi paRushinga kubva paRushinga ndobva tikanzi right nyaya yedu yekupesana nemazipura kuintumbani ndobva tasvika ndokukanyana futi kuintumbani ikoko ndobva tatowa ndobva taiswa kugozhwa ndobva tabviswa pagozhwa ndobva taiswa kuti umidhusavi kutongogara pataipungiswa donje tapunga donje rekumidhusavi ikoko ndobva tikazotowa maikete 5 brigade training ndobva ndazotraina ku5 brigade kuzetene ku5 pro maona mai ndingakuti in short ndo kuzetene ndakazenge ndakazodhipura kunana Beira pipeline chichi but ndanga ndiri kumilitary police handiti mapedza mishini yekutanga yemuMozambique yanabadza mati mamuna kuzonzwa kuti zvakasara zvakaita sei zvakafanana nananyati vayaka tingonzwa vanhu vakabatiwa kuti tizive kuti vakatongwa sei because munhu wegaga anga ari kwangari achiita basa rekusunungura nyika handitika havari kuita zvavo uyu tikamubvunza kwanga ane zvaakasangana nazvo handiti
saka mna kuziva kuti izvo zvakazopera sei makazonzwa nyaya dzinenge dzatutongonzwa uyu kuti anabadza but kuvabata chakuvabata isusu tisina abata vanhu kade pamwana akati akatipikisa kuti tomutaura kuita manyepo kuti ndo manyepo anabadza sisi takavabata ende zvekuti vangonzwa kuti vapanduka nyaya yekupanduka kwavo takainzwa kuti vapanduka ende shuwa takazoona kuti vapanduka nokuti tikasvika kuona makomrade zvanga vari soka titsanangurirei ipapo nekuti munoziva kuti chikomrade Ted wai tiri kuramba tichidzokera kumashure uku tichidaiso vana badza matauro azviri kuitwa vari kubatwa sevanhu vakanga vasina mhosva vaine zvichemo zvavo zvichemo zvavo zviri kunzi hazvina kugamuchirwa neleadership yakanga iri kuriye ndobva yaona kunge anabadza nechikwata chake vapanduka handiti asi imimi zuva ranhasi muri kunditi makaona vamwe vanhu vakanga vakasungwa nanabadza ende muri kuti zvavakanga vakaitwaka zvairatidza kuti anabadza vapanduka tinyatsoti tsanangurai ipapo zvamakaona nemadziso enyu zvakaratidza kuti badza nechikwata chake vapandukira musangano nyaya yandikuda kutsanangura zvakudaiso zvakazisana kuti vanhu vapanduka inyaya yekuti chikafu chaicho changaisa vanhu vanga vasati changa chatova chavo iwo ndovaiwana chii chikafu handiona manje but vanga paina nani vanga vakasungwa apa panga pana badza vanga vasungwa nabadza panoti nenguyu Josiah Tungamire akasungwa William Dangana akasungwa Zinawashe akasungwa vamwe ndana ndo mameja nevantu kuti adzizewo atona vanga vakasungwa vanga vakasungwa tisi takatowasunungurana kusungwa dzintu ndombira dzakondo idzo nengi vakanga tosungwa kuchitendi chafanana na William Dangana na Josiah Tungamire vagariswa muchitendi vakatogariswa kwavo vega nuko handitika patikaridzina futi ndopa vakadambura vakatiza vakaenda kumakamarata vakazodzoka manheru ana Josiah Tungamire vatauri nemakomuniti andiwana vanga vakatosungwa zvokuti yanga ari mupenyu kutaura kuti ati hauna kusungwa here andobvunza chiwana ndakaita se ndakasungwa aiwe ainzi Kashiri anga Tungamire bhesiri patresera Kashiri ndo tikaridzirana nawo saka Kashiri anga ari gurupu ranaro kanabadza vakubanduka here tiri makomrades vanga pata pabhesi ravo pangato bhesi tichisvika so tikani tiri makomrades chichi hamuna tiri makomrades ndobva totanga kutoridza futi matowadza kuti tiri makomrades totanga kuti takutoridzina paya paona kubva watiza tobva tareita bhesi rachero ranga tresera patiresera ndoba pakasungwa vanhu ndoba pakasungwa vanhu tavasungwa ihondo ndovamo pakasungwa vanhu pane imwe hondo futi yatikaita nomwe munoyanzi zvamashakwe zvamashakwe ndiyangati iye number 2 kubva pane epanenge tiri kumozambiko panonzi pakaponda saka tiri pakaponda ipopa so tanotora matireri ekuti tirese ndando section yanga ndiri naye yevakomana anatenda ananenge ana Pearson Foforono vamwe chichi ndakamuka useni ndikati vakomana ini anomborara zvakanaka nanhasi azvichabuda sikanzi ndikati unoziva ndatora pfuti dzichiburitsa moto so dzichikanda moto patiri pana dzichikanda moto but ndaita kunge ndabatwa ndichirohwa ndichitorohwa achinzi chinouta unomuziva here ndikati andimbomuzivai achiti unomuziva achiti ndichirohwa ndichivapurira nyaya dzedzo sikati ungafunge kungaite hondo kumozambiki watiri kuno shuwa tikadirikasi kuti kungaite hondo here kuno saka nguva yangada kuti tichibuda mai tiye kuno kufurandi pabva kanzi tagadzira chikafu chikumene macha chikafu iye hatina kuzombochicha ndege dzobva dzasvika muri Mozambique pambanobheseri kuti pamanopovhu dzanga dziripopo futi pakabhombiwa baba pambano tsime 1 ranga riripo ndoramwe vanhupo tsimero pakabhombiwa zvekuti ukatarisa so unoona vanhu vachimai dzichibhomba ndege ranzi bheseri painzi pakaponda inini nazamashakwe takapinda muchigombawo chimwe chatakangopinda tututu ivo ndobva rangowanda imomo
vakabatwa ndichiona sokuti anenge abatwa ana Kairos Nyana angaya vachiningirika ndiaichengeta matireripo vakabatwa tikasvinawo kunyatsa kumana mairi kupota kugara so achitakura zvombo yachitiuya nazvo kuno orai mbomira kutakura zvombo tikatowanda nazvo mashako so kusvika 7 kuti kazobuda ipo kwatizi kati shamwa tita sei akotita sikati atitsvage bhesi romakamara tikaenda kunozi kumagwa ndokwatikaenda ikoko tiri 2 nanhasi zvamashako aiti akasangana naonozi kuti ndimarikitarireiti here aibvunzina nyaya yeyo nokuti asingafungira kuti shuwa tingararame pani papo nokuti aitonyatsoona kuti zvese zvaitika taizviona tisana takawanda padizodizo vanhu kubatiwa chichi vakatora zvimwe zvitunha zvanga zvabhomba zvikakandiwa mugodhi vakadhutsa mugodhi iwoyo pakaponda igore ripi comrade 76 riri nechipapi bhesi riri uchingoyambuka mukumbura uchingoyambuka mukumbura ufamba usati wasvika kunana Zambezi ndipanounonzi kaponda hakusi kurefu kubva muZimbabwe kuenda ikoko saka ranga riri bhesi ranga risiri bhesi rekuti nokuti Mozambique yanga yasununguka maigara pofu saka makomedzi yangaita sei vanhu vaisvikira zvombo zvemakomedzi kuti zvisvikire vagone kuzvitorera padhuze saka pano vanhu vaichengetawo zvombo zvacho makomedzi aigara papo ranga risiri bhesi remakomedzi sachi maona saka pakafiwa pakafiwa ndokuda Pearson Pfufure ndanga ndowachangu yakanaka zvokuti wachiye akafa naye chef imbonipai wache ndisunge zvamoti muenda kugesa akabva asara naye nanhasi anaye yakatanga nguva ihonde kuseni kuma 8 o'clock titoya kuti kuma 8 kuseni tiyakuti titopiya kuno but muri kuona comrade Teddy kana paitaurwa nyaya yekubhombwa comrade Sugar munokwanisa kubudisa ndifunga ndeyamai mukuona kuti pari kutaurwa kubhombwa kwemabhesi muMozambique tinonzwa nezvechimoyo tinonzwa nezvenyadzonya tinonzwa nezvetembo iyi yamuri kutaura nezvayo ndataura kuti yanga risiri bhesi ezishacho kuti vaigara makomedzi akawanda handitika kabhesi kekuti kwaingoiswa zvombo zvigarira padhuze handitika panga pari pagara kwanga kuri povhu vaigara futi povhu dzimukamaranda handiona manje saka anokudaro manje ka yanga isiri bhesi kuti kana training camp kana sei pano pataitosvika unotakura zvombo tichitati enda munomo kunyange zvazvo ranga risiri bhesi asi muri kuona kuti yakaita target yemarhodesian forces kureva kuti panga pakakosha sekukosha kwanga kwaita dzimwe nzvimbo dzakaita se kunyange zvazvo ranga risiri bhesi chaizvo kuti papaigara maZimbabwenzi vari kutrena varikatrena vada kumira kuenda kufrandi vada kuita sei tichifanadzana nachimoyo nananyadzonya asi ranga rakakukosherai imimi mavari vehondo risununguka saka vanhu vakanyanya kufa ipapo ipovhu dzekumozambique pakaponda pachepo pakaponda ipapo nokuti makomedzi edu anga ari mashomanana aigara papa taingosvikira kutora zvombo zvichiita sei muchienda asi anga aichengeta zvombo zvacho ainzi Kairos Nyana akabatiwa ipopo akatozokubata tinozotakomana munhu abatiwa nokuti akapa ndeke kuti akazoita kuti zvimwe zvinhu zvacho zviite sei zvitakwe nemahelicopters bhozi anga abatiwa akutoti apa vapedza havana kuzoenda vakabva muuraya futi ipapo makatarisa baba unonzwa kusisa kuomiwa kuti wakumana shuwa here akumana akatofa ipapo wandikutaura uyu nenge upa panenge apa Pearson Pfufure wakafa musi wachewe wakafa musi wachewe saka muchirangarira macomrades atingati amungati akafa nhamba yacho ingasvike kumachii musingaverenge zvenyu povhu yemuMozambique ipapo anopamba sena vanhu vakawanda zvemakomedzi ngati ndanga ndini makomedzi anga anokwana kuita mangani si 10 wanga ndinawo rafuti ngoti panokwana kuita newanga waripo vanokwana kana 10 kuma 15 unogona wakafa asi zvombo zvakatakwa tichitozoona sokuti wakumana zvimaherupo zvitosumudza chitenda sokuti mana zvombo zvikutakwa andovana manje
Saka makomberedzi akafira ipapo akaitwa sei? Kuwangaitwa sei? Yanga ni nguwa yondoka. Handi ndataura mugodi wacho akabva to ndobva kanda zvitunhu zvacho mugodi machemo. Ndopa imwe mvura ndobva isa matenti. Varadhuka. No. Asi povo vakaisiya zvavatu vakaisanganisa. Vanga sina chikuti vasiye. Mazva panoridzwa pfutika. Futi haikete kuti ndiri kuda kurova musozi. Inongorova chete handi. Waisangana naye torova. Maya mapona ndvamazofamba muchienda kupi mimi? Ndakazodzoka kuno kuFrandi. Ndakadzoka kuno kuFrandi. Hondo yepatembwe. Yekutembwe. Yekutembwe hondo yekutembwe ndanga ndiriko. Ndanga ndabva futi kuno. Munyama wanga ndinawo. Ndaenda kuhondo ndokusvika kwaitika hondo kutembwe. Yakatanga sei patembwe? Ndikonde ndipanga ndakuwara. Ndakuwara. Okay. Hondo yekutembwe yakatanga kuseni. Ini ndanga ndisiri patembwe. Ndanga ndiri kwanonzi kwaChari. Bhesero kwaChari ranga riri makomizi akafanana na shuga wangu akuwara. Kuchinzi munonogara uko makomizi shishi iona manje. Saka ndopa ndikanzi iwe Ted Marikita chienda woita base logistic kokoko. Anditika. Hondo yepatembwe kubva yaita kuseni. Taitozoona tindege chitendera takomana kutembwe kurata kwatako. Nokuti edu ranga sati risati base ranga chinyatsozikanwa manje. Ranga risati rakuzikana mafranja. Ndobva kwabhombe paChari pakazobomba kuma2. Kwakunorereka. Takatobvisa zvinhu zvese zvikafu chete takachibvisa ndobva tichisa musanga tachiika. Handitika. Uko kuchibomba kwachete. Uko kuchibomba. Zvadaro manje munozva makomizi munyaya yemusikanzwa. Vamwe wakudzoka kubva uko wakudzokera kukempi kuda kuti vabe chikafu chiye. Kwakunonzaraka. Ndopa wakazobomba vamwe makomizi manje papo. Ndopa wakazobomba vamwe makomizi. Ndobva mazodzoka kuFrandi. Ndakazodzoka kuFrandi. Haindi ndaingoti handasingazvi kuti zvikuningira ayo. Handiti. Ndinobva pahondo yamataura yamakazorarama muri mujecha ndokuzochengetwa kwesvondo naSambuka makachengetwa. Pakafa makomiredzi. Pakafiwa komana. Pakafiwa. Pakafiwa handi kunyeberai. Pakafiwa. Vati nzvimbo ipi zvi? Pachisa pachikoma. Pakafiwa. Pakafiwa hati zvonyeberai. Makomiredzi ndokuvigwa ipapo. Pakafiwa kuti vamwe vaenda nomvura. Ruyanga akazara. Andiona manje. Woti ukatiza kuti ndipinde muna ubva waita sei? Ubva tsvaiwa nomvura. Andiona manje. Saka tingati panhiri vamuchiri kurangarira vamungatoti pane vaviri kana vatatu vamunoziva kuti ava vakatovigwa panzvimbo iyoyo ende nanhasi avachiri. Apa ndingaziva. But ndinoziva kuti hatina kuzoonana nawo futi there vanhu vacheva. Vana Choganda Museve. Vana Tambura yemagorira chichi. Hatina kuzomboonana kuti tapedza kuita hondo hatina kuzomboonana. Andiona. Ndipo pandikapedza 1 week ndikachengetwa futi naSambuka. Matora amuchaziva zita raSambuka. Chimutondo. Kukuru kwaChimutondo. Nanhasi akasanga aiwe ndindakakuta uraramewe. Anoona. Hakuna dakuvhaira. Ndakakusiya wakafa iwe. Urarame. Saka pana komiredzi wamataura kuti akafa mukamusiya mamuviga. Alright. Right. Ndomukariana. Tatabva zvandataura zvoita tatabva kuti atatu mufaro musi wachewa. Ainzi sunset. Saka akapfurwa apo tobva tamuika. Ende chiitiko chakaitika patikano kumutora gore rapera. Chembere yakandiziva. Kanzi hausi Ted Marikita here ndikati ndini. Kanzi saka muya kuzotora here mumwe wenyu uyo wamukasiya we. Ndikati hungu taya kuzomutora. Hama dzake soka ndobva dzikabhirivha kuti chokwadi munhu kaweka angano hama yedu. Makabatana sei nehama idzi kuti muzotora mabhonzo asati? Iye ndiye akabata. Kuhama dzake? Akabata pahama yake. Mwana mudiki akabata. Zvikanzi ini kuti muzive nezvangu ona Ted Marikita. Kupi? Mutsvage muona Ted Marikita. Mutsvage kupi?
akuna kumapuraisi. Okay. Vakatouya nomudhudhudhu wavo vakasvika tiri kumundawo. Anga ari chizvarwa chekuno. Okay. Right. Akochiwa kumana wanzi kuno mwana atinetsawo. Ari kuti inini Ted Marikita pandikapfuura anga aripo. Andiona. Ndikati kana ariye sokuzwa kuti ndinomuziya. Sunset. Ndinoziva kuti chokwadi akaita se akapfuuriwa. Saka ndizvo ari kutaura izvozvo. Right, ndobva tati ngatichite tisangane kuti tingasangane kupi. Ndobva tasangana kudotito. Ari kuGudharweni. Ndokwa takasangana. Takasvika ndokumona iye mhomwe yacho inosvika yanga aripo. Pakandiona so ndobva ndikwazisa. Right. Ndikati ona ndauya ka ngatichienda kupi kusaiti kwacho. Iwe ndiwo chitutungamirira iwe. Inini handinyasoziva kuti noti ndakafamba ndo. Iwe ndiwo unoziva kwauri. Ndobva tachiuya kuno kumberi kumotikari. Ndobva tafamba kusvika pana ruya paya pa10 of paya. Kwidzawo ndobva tafamba tisu. Takusvika pasuwera padipi paya. Zvikanzi mirai pano. Tamira paya. Ndaiziva zvangu chokwadi ndopakaita chii. Bonde ndatonyazoziva ndopatika nego. Sei madaona kuti ndezvo chokwadi. Ndakati hadi unengirika. Asida kutungamirira. Tendera ndasika direction tendera. Andikati naye wakomana. Unoza maprezi vana ande maprezi yomunhu ka. Nohwando wedu ukazoona vanhu vauti anotiko chinhu rudzi chamuri kuita. Rega tunoita sei tunokumbira. Pambapo kuti tiri kuda kuzotora munhu wedu atikasiya muno. Ndopandikaenda nohama dzacho manje tasvika paya. Ndopandikuti ndichingosvika chete amai chembere akati Ted Marikita. Uri mupenyu woziva kuzotora amai nyeye mukasiya. Ndikati gogo. Anoona. Hama dzake mai ndopakanyatsa kuti zvechokwadi amai chokwadi iri pano. Iri pano. Inini direction anda ichingoiza kuti tikamuiga no wanga urusiku. Samwe panapa. Ati kopamba pano makoreka. But yakatetraikita. Kusvika pani pachepopo. Ndipanapo vafukura vona pasati mabhonzo kuti madehenya chichiona. Totaka zora takazonoita se kuzobika musha kwawo. Saka zvinotoitika kazvekuti mhepo inobuda pa. Aiwa tinganyeberana makomana mweya ufe. Mweya ufe. Mweya womunhu haufe. Nhasi kuno mwana zitoite mabhunu. Akawapata tinomukomana. Tikatraina anga ari kuchaminuka wako. Anditika indi detachment commander. Ari kuchaminuka wako. But homwe yake so muswa ndikasangana naye so ndataura namai nekunzi pano comrade ari kubvunza nezvenyu kuti denda ona Ted Marikita. Pakandiona saka kundimbunda kuchema so chema wi shamwari ndakafanira kutambura. Apa yanga yahomwe. Hama yake. Hama yake. Ndakafanira zvokutambudzika. Kubva zvokuchekwa chichiona manje. Saka mweya vanhu vakafa kana mweya womunhu wega haungofirira hazviite. Ndakanyazobhirivha papo. Mwana mudiki kuti akuti direct kutenda chaipo nganga aripo. Andiona. Saka unyatsoona kuti mweya unodirect. Andiona. Vazhinji vakafa tichiona maofeterenze so. Vakawandisa. Fandike special zvakaita inini. Vakawandisa kuti kuti utaure kuti kuna ari apa achichi ngaabate. Andika kana achinge abata majitoita se tomutarita kuti atobatsira. Saka uyu toitoi paakakuona yachichema ndakafa ndichita zvekuchekwa makazita sei ipapo? Kuti ngaite sei? Tikati chamwari zvinowanika. Zvinotowanika chamwari ndo honde yacho. Neso atangasingafungira kuti kudzoka kwedai kusukungwarayo. Asi kuti nyasha dzatikangowaniwa. Chatikasarira ndicho titaure nyaya yesu kutaura kwatikuita uko. Kuti titaure ndo zvacho zviripo. Unoona hama yangu. Kana tichitaura nyaya kai. Sisataura zvokuti tione kuti side redu kutanga rakatinakira chete. Kana kutaura zvomanyepo. Kutaura hono. Andiona manje. Kwaifiwa uko. Anditi. Isite tigere makomi tozana kuti ndi comrade chai, it's pure comrade chai.
kwete zvekunyepekana zvokubvunza mwondo handiona manje nokuti hatino magroup handiona kuno umwe asina kana kumboridza pfuti upenyu hwake wese asi ndikomuredi kuno umwe akaenda kuhondo kudhara kare asana kuya kufrandi kuno umwe akaenda kuhondo akaenda kudzidzisiwawo handiona asi haashefu handiona manje saka ndo nyaya iri pekuti kana da kuita chinhu chedu ika ngatitarisa kuti ko chaita kuti muti uyu usvibire chii pasi pano mudzi uri kuisa mvurako handitika isusu tisu tanga tiri kufrandi kwete inini ndegani handiti ndikutaura saidhi randikafamba naro ndizvozvo handitaure inini hondo yeseya handina kana kumboenda kuchimoyo ndakazoenda ndakuseteni ende ukanza ndakutaura zvokuchimoyo ndakunyeba andiona ndofana kutofamba kutaura pandikaenda kana mangwana mukayamundibvunza ndotaura the same thing because chinhu chandikaita saka uyu toitoi haana kuzobuda kuti ndakaradzikwa papi haana vakawanda vese ana gabhera ukuenda manational here takatitesa handiti vana joboringo esa tatitesa handiona mai but unoona hama yangu sokuti ezvekotasa comrade zvaari comrade so unonzwa tsitsi vana meja chitsando anabhuya namukwanisa vari padharo enapa ukona pakaviga comrade unoremekedziwa nokuti tikuenda heroes yeka hazvipindirani ona chiremera chatota kuti tikupiwa zviremera soka chindochipa muromo chete soka kuno ground kunokuona so vanhu vasina basa asina chavakabata andiona manje ndechikonze kuti munhu kana anotunduka anoita zvaanoda pamusoro pake handiti unomuombera so andikumbira chakati chichika handiti nanhasi kubvunza mwana woti sekutaura kwakuita kuti utibvunza kuti baba wasekuru ndovakaenda kuhondo vanobvunza sekuru zvamukaenda kuhondo makavaya nei handiti we don't talk kuti takapiwa munda isi hatina kupiwa munda takatora because ndio zvatakaenda kunorwira imimi musina kuenda kuhondo ndimi makapiwa minda isi hatina kupiwa minda isusu we fought tikarwira minda yacho kuti tiiwane but tikatasa uno kuno so many comrades isina minda vakawanda makomrades asina minda vandirokumbira kuna vanomita ndichekero munhu wakanosunuka ndawanokumbira munda wokurima hazvitifadzi shamwari hazvitifadzi handiti chindudzai makautora sei munda mami negiraji ka nafani tiri pafani futi nhasi right hapano pafani ya zvakaitika kuti ndozosungwa nafani inini 1969 taipana kuti chora focha pana inini ndaicha zvinhu zvinozvigure zvese saka sikandiwamwa handitomora nyuchi pano nyuchi dzatakwanga kumadeko kwatosviba indi ndandiri pamberi ndakabata zitsigara nguromoto apa chibhiriji apa ndofamba ndipamberi saka kunoko ndokwanga kuno komboni kunoko kuno vanhu vaibvawo kunoko saka babi yangu anga kumashure kuti zvigure andinoondeka ndobva vatanga kufukusa achita sei achitiza ini kuti itendekana kuti ndatova padhuze nekuti bati ndobva ndaita sei ndobva ndakanda tsiga ndobva ndasvika kuva umwe munhu pamunhu apa temeka muni ese ndobva tatiza ndobva tapinda paanga tigara macho panga tigara vanhu vakukomboni vakati tokuziyai ndimi vanhu contract maita sei right vauya paya maruva munhu kekutese babi yangu azikanzi handiuyu ndiye ndijohanis aruva ndiye manaka nyaya yasvika kuna fani mangwana ndatowa pana fani zikanzi right iwe uchashandira mahara pano kusvika mwana wemari yeshe yakushanda ndiyanichirapisa chii mwana vanhu vakuchiziva ukangotiza chinouraya nozvigure nenyaya kuchazvigure yakapera foja baba zvitema kupera kutsvaira kutema maguni ndobva ndasunungwa nafani tichienda zvavo andiwana 1969 andiwana saka iyo nyaya yanga ichingondidya mupfungwa mangu padzikati ndikati anobheta andiona mai ndobva ndikazoya kuti ndobva ndazokuvara futi kuno kwafani futi andiona but ndakazoona munda pano pafani andiona makamutorera sei munda pa aiwa yanga yajamba njakaita asi makamwana achitoripo fani afana anga ari pano ndozojambanje hamuna kuzomuti fani ndadzoka aiwa
angasamboziziva kuti zvazvo zviripo wana. Imimi ndimaiziva. Ndindaziziva. Angasamboziziva. Ndo nyaya yakaitika shuga pana. Ndakapashanda pana. Saka makuzvibhadhara manje. Vakomana soka. Hatiti. Baba vakazosunungurwa sei pavakasungwa nenyaya. Baba vakazoti vasunungurwako. Havana kuziva kuzotora nguva kubva vashaya. All right. Kuti vakatoshaya muchiri kuno kuti maenda kuhondo. Vakashaya ndabva kuhondo. Mabva kuhondo. Nokuti pandikaenda kuhondoka ivo vanga vasingazoenda kuhondo. Mama vasingazoenda kuhondo. Mati baba vanga vasungirwa hondo yakanga yaitika. Hondo yakaitika Pamba. Yakaifamba sei kana pane vaitaura nekuti makamurwara. Hondo iyi panga panodoro. Saka makomedzi akasvika ipopo ndokutanga ita kumadoro yewona. Saka pane chikomo chinonzi Chimwaya. Panga pachigara helicopter dzichitika tendere yagara papi? Ipapo. Saka na mabhuno vanga vakamwira ona helicopter ndobva yaita seti kutenda zaza vakomana basa ratanga. Ndobva vatanga kushera mota. Ona manje. Pamusoro pogomo. Pamusoro pogomo arunga akati andiwana. Futi hondo yatotanga. Bati Mwari nomudzimu hakuna kana akafa. Vakangokuwara kuwara. Ndipo pakasungwa mudharanje ipapo. Hanze uchengeta maganda. Maona. Dzakawanda hama yangu hondo dzandikawa. Pane dzimwe dzatikatoridzira ndikuona pa kwaGazi. Ndibva kuMozambique. Ndaya nomakomana anyuwani vatsva reinforcement yanda tagara pa vanoriye vari kuwa chikafu chichi. Ndiwani. Ataura zita rake. Vamwe makomedzi vatsva hapana zita futi. Pachenyu? Futi. Pakafa makomedzi 2. Takapfuura ndega. Andiona. Saka masecurity aiwanika muhondo ewa. Yes. Andiona man. Sezaiwanika muhondo. Handiti. Saka detachment command. Pavanhu makafamba navo vamunoti nhasi mukarangarira moti Nhengi akanga ine chivindi chemurwi wehondo. Pano vanhu vokuti kana ndinawo soka unoziva tanga tangoziva vanhu imi akomana munotiurayisa akunofamba masikati. Papana Mashatini Matambana Zugidi naMike uyo ari mupenyu ari kunhenguvu nanhasi kunzi kumanda handitika ari kuSimona. Vanhu andati kana tikasangana so kuti pana pandinofanira ini asinga kungораpuka zvisina basa rese. Ndaiti kana sina kuridza kuti handisimbe ndinofanira kutoridza 2 shots kuti ndiwane kuite andiwana izvo yanga polisi yangu kungotiza chete sonoridza futi ndanisingaiti ndanisingaiti ndaifanira kutoridza 2 shots kuti ndiite sei. Kwakuno murume ainzi Vincent Gona na uyu mukarani uyu Kundai Edison Kundai. Sati kana tasangana soto vakomana panapa zvazaita natendeka izawaira kwangu na vatema tichatonga. Ndovazoti kana tasangana patara tinopedzerana vakomana. Vanga vasiya rume vaidzoka kumashure zvombwende zvese. Kana zvongoti kungoti varume vatombomira. Ndiwo vamwe ndati kana vasvika kuti vakomana so tikana takasangana so unoziva Chiwesho Peter Chiwesho tatikasangana mudharo so unza Tidi ngatitenge madhiringeti tombomwa andiona manje tikachiseka zviri chasiona manje asi akashaya zvake waona manje akashaya. Saka comrade Tafumane baba ndo mafambira ndikaita ende nanhasi so ndotini derudo wanga uri macomrades wewoka wakasvika muvanhu vese so kuti chawana comrade iyo chinofanira kuwana Nhengi kuti mwe comrade aifira mumwe munhu comrade sabuda kuti ada kudzoka uno anditika tingadei tichifamba muno zvakanaka anditi tingadei tichifamba muno zvakanaka nokuti ukatarisa zvimwe zvinhu uyu haana gumbuka kumana hana rimwe gumbo
but kufamba kuri kutomutambudza kuti aite sei afamba but ukaona zvinotaurira kuti respect veterans chichi inyaya chi kunenge kutuka yandiwana manje ndiwa inenge kuti anze kunzi zvakafanira kuti anzi bayo nyama atakuri andi kana taura nyaya dzokufurandisha idzo masitock of detachment commanders masection commanders ndo toona tano zvazo kuri kutaura munhu komana azvisi ainyoreke history yedu tofanira kutora chikwadi chiripo andiona nyaya yekuti hatinaenda kuchikoro otherwise ndo problem hatiri kuzoenda kuchikoro ini kunational army ndakabva ndichiri kuda kushanda nonyaya yemadzakusa kunzi makaendera isusu kuhonde imimi isitese tinonyembe unozodzakusa kwamairwa nawo vakane nyembe kuanhu zvinowadza waona iye reconciliation yakaitwa hakuna kana wani akaitaura nandiri mutiyei handiti vese makomrades ese handiti ndiani akachipupura pembera vakomana ndirinenge ndiani hakuna ndivanenge vari kumberi vachipembera vachididi waona manje zvinhu zvomurombo kana akataura sei hazvinzwike nokuti murombo hana chaanacho munhu uyu makanga muchisingatoonana maitorwisana saka hana basa nakomrade hana basa nazo kutosafa kwako aida kutokuuraya muhondo saka nanhasi angona ngo aida kutongokuuraya futi hazvitaure zvinhu izvo anotsvaga kwakanaka nguva yese vakaenda kupiwa niwai havamo here ariko havana zvigare here anazvo komrade tapfumane ndikwanisa hangu kutaura zvaka because ndinorangarira vamwe vandanga kuti ezveni tikatasa so mawo veterans chaiyo 2030 kutaura soka munenge makutaura kwasara nenge uko kwasara nenge andiwanwa that is the end of zvinhu zvese kana kuti kunenge usina chinhu chinonzi comrade zvinenge zvatopara kufa kwangu zvarova ndo zvinenge zvazvaro kudai saka madzoka kubva kuhondo muri kumaassembly point nemhuri makazokonectana sei kamakatanga kuonana nevekumusha very good ndadzoka inini ipo paassembly place pacho paswera papaya nokuti tangati paipopayo zve tatu kurushinga zvakunzi konektai maamzi yese chiona manje saka ndakataurira mazonge ngatisanganei ndakasangana navo paswera papa tandaya kuzotora pfuti dzedu majani purazi rwajani nezvimambaera ndo mangati ainzi baton atora zvinhu akatoshamisika ona kuti chitofukura pfuti mupurazi maakati murungu ya takumana ndozvanga ndikatauranga vanhu handiwana ndikatakura ndopandikazosangana namabrothers yangu vaswera tadzoka chichiona manje ndokuzoendesa shoko kumba ndokuzoenda kunona ana mai vakazouya kurushinga kwanga tiri kwassembly point takuzokuona chicha ndiri mupenyama endadzoka tadzoka ndini chete one hatina kausi yese only munhu akaenda kuona ende toziva kuti it was an assignment yedzinza kuti yenda andiwana tichinovhara chirongwa ndanzwa kuti mai kausiyo ndicomrade makasangana kupi takasangana kumozambique takasangana kumozambique takutowa dzinenge pana 70 takutoningirika takasangana kumozambique chichi anzi comrade anzi comrade makaita magorira because nyaya yanga iripo nokuti it was a protected war hakuna munhu azaiti inopera rini andiyona umwe wati akomana zvino inga kufonisina mwana pamwe mwana wanga waziita sei ndozvakakoya zvimwe zvimagondora zvomunozoti timavana wavo veterans but havasi mavo veterans andiyona zvana zvimavo zvana saka indokuenda kuna comrade makaita tawirirana paya pachichi tozoroorana akita anga anohama dzake dzanga dziriko mozambique acho chichi ndo kwamutokoko ndizvozvo hondo yazopera manje ndobva tatsvagana ivo vanga vari kuassembly point yeku manyene ndevanga vari vakazouya pachishawa chavo
Sangana pa to sangana waona mai saka Mwari wakatiropafadza anditika tingataura zviri zvandataura izvozvo but tinoda kutenda upenyu hwatararama ndio chinhu chiombe wanza musikana Mwari wakatitira zvakanaka anditi tanga singafungire kasvike nguva ndichiri kurarama nokuti pano pauti ukati dhuso unorasadza chitira kuti ndini here kumbosunya kuti ya saka tinovana vedu 7 musikana 1 vakomana 4 vakomana 5 vamwe vacho vari kuarmy vazhinji vacho vamwe nditicha kumavhuradona ukandicha kumavhuradona mukomana 1 ndiye wandinaye pano mukomana mukuru musikana akaroorwa kuDarwen akaroorwa kuDarwen saka izvozvo chete ndo zvinotiti ndingoti kana dei nhamo zvangu ikandishungurudzira sei patinongotenda chipo choupenyu tinotenda anditi ndinawo vandinotoona kuti vakomana shuwa vakomana tiri kurarama tiri kurarama but unozotarisa umwe wako kuti vakomana shuwa vakomana here vakomana fanikisa Gabera uyo unozwa Gabera wati ukasangana nemudharo achita kupisha so at the end of the day the national hero vakati national hero atofasi upenyu hwakararama kubva 1980 akomana hapana ku wakomana ndisumudzei wakomana wamusumudza aenda apo at the end of the national hero vanhu voungana so gagava lastly uri kuona isusu zvatiri so zvinotaurwa so zviri kutiurayisa kunoko tikuvakira dzimba tikuchera mabhohoro povhu dzatinadzo uroyi uriko handitika hatisi kuona zvedu Zimbabwe inoti hakuna but ruwengo unenge wapa ndimi akaenda kuhondoka inini achichi andiona manje andiona zvese muri kuitika but hakuna kana izvo bhohoro rangu ndakatochera ndiro bhohoro rangu pano ndakatozicheresera ndekani andiona manje saka toda kuti dei zvinhu kana dei vakasangotaura wangozviita pasina kutaura andiona ungoona wangoitiwawo idzo dzimba dzokutaura idzodzi tani mazuva mangani kuti zvakataurwa rini tikatasa makore atararama ndiano yakawandisa kwatasara kufa chete iyo lendi yachatikawira yeka kokungotipawo mastenzi kuti vakomana zvivakirei mastenzi aya zvitonge zvinobva kuBritain handiti saka nyaya yandikuda kutsanangura kuti kudai so vari kumusoroko vanokangamwa pasi handiti hakuna munhu akaridza pfuti yakasunungura nyika asi tese takaridza pfuti ndosaka zano iwe nendire tinobasa anova ndo matauro yangu community handiti but ndonzwa pangu pachipisa songana chitsangana nomama community because inini ndakaita mutungamiriri ende nanhasi handitika ndakatungamirira vanhu muhondo zvakanyanya nanhasi kuno kumusangano kuno ndongori mutungamiriri but unozwa unotungamirira munhu uchiona kuti panofanira pachioneka kuti handiona manje saka ameno tangomira kutonga kwaMwari handiti so sadetachment commander ngatiti paitwa urongwa hwekunzi Comrade Teddy munogona kufamba nesi here muchitiratidza pamuchiri kurangarira pakarara magandanga munopaziya kuna noMozambique muno munoona nyaya iri kanzi kuti imwe nzvimbo dzai dzakarimiwa handiona akusisina mamwe anga ari masango iye wachopa patikanotora kapa ndakaisa toenda kudirection kuti handiona tidongedera tinganingirike tinganingirike mashoko enyu ekupedzisira kune mamwe magamba amakarwa nawo vari kukuonai vana Mujibha nana Chimbwido vari kukuonai vabereki vari kukuonai kusanganisira Sabhuku vari kukuonai pazara nhasi ndekuti chii right mashoko yangu ekupedzisira kuti ngatingodai nyika yedu zvese zvatiri kuda zviri mukati menyika yedu inoyi ngatizvishandire nemaoko edu ndo chete donzo rokuti tibudirire munhu wegaga ngaaite shungu yekuti denda itawo ndabudira ndaite zviri nani
handitika kwete kutarisa kuona kuti achazera ndita zvakati handiona manje ngatingoshandira nyika yedu ino handiona manje handikuona nyaya iripo kuti ikatasa kuti program ezvirongo zvematractor chichi hatiti ungonzwa kuti tractor chichi ushozo akumana saka unoisa kuti akomana zvinani kungodaidza kuti Ted Marikita yatori tractor yako zvirega kuita public handitika yatori tractor vanhu vangona ata ndakapiwa handiona manje ndakakupa tikupa makomezi matractor chichi isadi zvinhu zvakafanana zvazvo ngavatipe land ngavatipe mastands handiti hazvife zvindosiyira vana vedu handiti ndo wakaita baba wakapiwawo inenge ine handiti ndataura nyaya yekuti isusu hatina kupiwa munda takanirwira hatina kupiwa isu foto minda yache vakapiwa ndo vasina kuenda kuhondo aya Comrade Ted Marikita ndakutendai handitika mainzwa nhoroondo yechikomana mainzwa nhoroondo yegamba rakasunungura nyika ino manzwawo zvakare kunyunyuta kwavo nechikumbiro chavo zvakare uyewo zvakare pane chidzidzo chimwe chavaburitsa chekuti kune magandanga akawanda akafira mumasango munzvimbo mumakomo munzizi varere ikoko vasati vatorwa vamwe vari kuita rombo rakanaka rekuti hama dzavo dziri kubuda uri mweya pahama vagotaura kuti aiwa inini uyai munditore mapfupa angu ari panzvimbo yakati. Kune vamwe zvakare vanoti kana mhepo idzodzo dzakubuda hanzi voti mweya wakaipa voti aiwa dzingai madhimoni isusu hatitende mazviri. Asi Comrade Ted Marikita vati aiwa izvi zviri kuitika ichi ichokwadi chinofa mutumbi wemunhu mweya wemunhu haufi kana zvichinge zvaita tererai mweya iwoyo munogona kuita mukana wekunotora hama yenyu moiradzikawo kune hama dzenyuwo kwadzinenge dzirere. Uye zvakare vaisawo chikumbiro chokuti aiwa paye panopiwa vanhu zvinhu dai zvaingoitwa muchinyararire nekuti panonzi makomredzi tira kuvaitira mabhoho makomredzi tira kuvapa matractor hanzi zviri kumutsa ruvengo dai zvaingoitika taingopiwa muchinyararire vehama neshamwari vozongoona kuti aiwa apo ndo zviripo. Vatiwe makomredzi ngatirambei takabatana kureva kuti mumwe akapiwa tractor mumwe akazouya achiti ndine ndima yangu isati yarimwa mobatsirana padhiziri apo mobatsirana. Tiri papurazi pavo pavakadzoka vachizopedzisa nyaya dzavo mushure mekunge vanetsana nemurungu 1969 ndokwedzoka nechigumbi ichocho pahondo yeminda ndo pamunda pavagere pazuva ranhasi. Ndiri kuno kuMount Darwin ndina Vongaikawa. Tinoti rambai muchiona chirongwa The Forgotten Veterans. For now it's bye bye. Taigara mumakomo yehondo manya takabatesa tichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yehondo manya takabatesa tichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana magorisa mumakomo manya takabatesa. For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.